Good morning, believers all over the world. My name is Appostle Farai Tandarai, chiwenga. And today, before we go into our doctrine, I would love to talk about some of these issues because mamwe issues acho anotogona kukuvadzisa munhu akaenda kugomba remoto asingazive chokwadi. So we are here to tell you and to protect you as well from the wolves vari kuuya kwamuri vachiita kunge makwai iwo ari mapere. Brother Nelson, nyaya iyi takamboitaura tiri pagomba, but tiri kuda kungoti tibvuraudze tisati tapinda mushoko redu ranhasi. So I would love to urge all the believers all over the world vari kutiona paFacebook kana pangava pa any social media yedu. Tine mabranches akawanda kuAustralia and ndo manumbers edu anenge achibuda pascreen. But Brother Nelson, ndakaita mubvunzo kuti ko indava chegumi chakudiwa zvakadaro munyika medu zvekuti vanhu vanosvika pakuchinja mashoko ari mubhaibheri vakuisa maenvelope anoiswa zvegumi. 2:27 dzava Tesaronika vechitatu tinzwe kuti nyaya yechegumi yakafamba sei. Verengai Brother Nelson. Vari vanakomana vaRevhi. Matsenga mazwi ipapo, verengai zvakanaka. Vari vanakomana vaRevhi. Vari vanakomana vaRevhi vakaita sei? Vakarayirwa nemurayiro. Kuti vaite sei? Kuti vatore chegumi. Kunani? Iko Kuharare here. Verengai Brother ndozodzokorodzayi. Kuti vatore chegumi iko kuhama dzavo. Kuti vatore chegumi iko kuhama dzavo. Obererai Jesu maoko. Ndava nauyu yakatora nguva yakareba ndichizvinetsa kuti ko indava chegumi chazotorwa paHarare zvakadaro. Icho chisina kumbobvira chadirectwa kwatiri kuti vaHedheni vachatorerwawo chegumi. Zvakatonzi vanakomana vaRevhi vakarayirwa nemurayiro kuti vatore chegumi kuhama dzani? Iko kuhama dzavo. Kuhama dzavo. Verengai Brother Nelson, dzokorodzai. Vari vanakomana vaRevhi vakarayirwa nemurayiro kuti vatore chegumi iko kuhama dzavo. Ndinofunga kuti chingava chinhu chakanaka Brother Nelson kana tanyatsoona kuti vanhu vari kunetseka nekunzwisisa nhau iyi, tinenge takuzama kuti tongotsvaga vakomana vanotigadzira zviwepo. We go each and every location toisa tende ipapo anenge atadza kunzwisa tichirova. Ndava nhau yekuti vanhu vanobirwa mari shoma yavainayo inofanira kunge ichengeta mhuri dzavo, kuendesa vana kuchikoro, munhu achibhadhara mufundisi. Ini ndakambobhadhariswa mari idzi zvinondigumbura, asi handinga vashore vakandiitisa izvozvo. Ndava inini ndindaiva nedambudziko ndaitendawo nhema. But Brother Nelson, takatarisa nhau yechegumi takamboitaura zvedu, but it seems like people they are very adamant to listen to the scriptures. Saka tinoda tutofunga kuti zviri nani titsvage zvedu shamu nemboma tichitenderera tichiti kuti wese wakadzwa iri nyaya yechegumi tikakuona uchibhadhara chegumi izvezvi chakudhinda. Ichokwadi Apostle, kana Mateu 23 vesi ya 23 futi. Very good. Inoti iyo mune namo imi vanyori nevaFarisi. Verengai. Mune namo imi vanyori nevaFarisi. Munoita sei? Munotora zvegumi zveminti. Verengai Brother Nelson. Mune namo imi vanyori nevaFarisi. Nekuti munobvisa chegumi chemindi. Zvegumi zveminti. Makaregedza zviga zvakakosha zvinoti kururamisa mhaka nemurayiro. Zvino do nhau inenge ichirambwa nemukomana uya weziso reblue tichitaurira kuti shamwari ukaona uchibvisa chegumi izvozvi uri datawindi kwapusa zvingaite.
otherwise vamwe vanhu I don't think some of these issues they are doctrinal, but munhu ari kungotadza kukomprehenda nyaya yesekutaurwa kwayaita. Vanakomana vaRevhi vakarayirwa nemurayiro kuti vatore chegumi kuhama dzavo. Zvino unogona rimwe zijarajara rekuchitungwizawo richitaura kuti takarayirwa kuti titore zvegumi. Brother Nelson, inini mafungiro andinomboita Brother Nelson ndeyekuti kudai zvaibvira taibhozama kutsvaga shamu chaidzo nekuti zvimwe zvinhu zvatiri kuitirwa nemajarajara emuZimbabwe muno ndezvekutaridza kuti pamwe pacho munhu haanzwisise, ari kubhodawo chiwepo akuda kutochairwa semombe. Ndizvo zvandiri kukutaura kana zvakusota izvozvi dhori ripo buda rova pasi, nekuti makajaira kuparidzirwa nevanhu kuti vanenge vachida kukubirai mari dzenyu. Isu kana makatitarisa Brother Nelson kuti tingadzitauya kuzobira vanhu mari ndaitaura nawe naPastor Irengwa ndichiti kudai zvaibvira taifana kuwana mutemo munyika munomu wekuti checha uchangovhura tisati takuvheta. Tofana kutanga takuvheta izvo zvitoona kuti aiwa unokwalifaya kunoparidza, chienda unoparidza. Unoda kuparidza kuti chi? Izvo kana uchifunga kuti une vhesi iri muBhaibheri umu yandisingazive, uya nayo ndotosiya Bhaibheri ndoti chiisara nejeyarayo. Ini ndakuenda hangu kumbonotsvaga ndichinamata kuti kuMwari makazondivanzira uvhangeri sei. So believers, we don't want to stay here for long time. Ndava vhangeri yatinayo nhasi vhangeri yakanaka. Vhangeri yatinayo nhasi inonzi chiwepo. Mboma chaiyo kuchaira. Hlava. Do vhangeri yatinayo. Saka achapera iwe.